Regai nditaura nchidai. Ndinoziva kuti shungu dzinobata vanhu. Munhu akafirwa nemukadzi kana murume andi acharoora futi. Ndicharoorwa futi. Asi seri kwa 2 weeks. Ndiani ngakutoenda pagirazi kudai. Ndinotenda. Aiwa. Mirai. Atirase mbereko. Nekufirwa. Azirokana mama magemeza. Amchasangana nematambudziko. Ndopa andokurisa. Kuti kubheba muchinjikwa. Ndopa zvinokutsoma. Kuti uti ndisina gemeza. Ndandi right. Ndasashaya mare. Ndasina kana problem ini. Ndozokusiya. Satani uya akutora. Saka vazhinji ndopa vanosarira. Vanoti nguo iyi kana waipfeka hauchasangana nenhamo. Aiwa, unofana kutosimba. Iyi nguo chena iyi ndeyekuendesa kuna baba. Tazwana naye retese. Ndazitaura kune ava. Newo wakagara pasi. Ndakasiyana mata mushamako. Ndikati chasumuka uchitaura. Ndikasiyana namatira mvura. Ndikati aiwa. Uchaona ropa pamushapani. Uchataura kuti akazoona richierera. Akazobuda ropa. Pasi pamubhedha. Richierera. Zvinoteerera uti. Hondo yavatanga. Haidi kuti umire. Kana ukamira mbele zvako. Bara kwamo. Bara kwamo. Hallelujah. Bara kwamo. Bara kwamo. Hallelujah. Ndinotenda. Gara hako pasi. Muchinjwa mchatafuri. Baba. Ndine chishamiso chandaona. Ndaona vanhu
Vayenda kunganga. Asinganga yandaoneswa. Inganga yechikadzi. Asinganga iyi. Ndaioneswa. Muchiweshe. Asikuona kwandaita nganga. Iri muchiweshe. Ndikuona nganga. Itorine mkurumbira. Wokubatsira makorokosi. Ndaona nganga. Ine mkurumbira. Wokubatsira makorokosa. Ekumazo. Paravamo. Hallelujah. Makorokosa mashinji. Ndaona kumazoe. Vashinji wakaita mari. Wakaenda kunganga iyoyo. Ndotaura newe. Wakaenda kunganga iyoyo. Nganga yechikadzi. Magweshe. Nganga iyo. Yainzi tete tambu. Tete tambu. Kana zirisi. Unodaira kuti ndizo. Wangu ichakwadi. Makabwanzo tete tambu. Magweshe. Yeah. Wakaanza uchi. Kuti vakorokoze. Hallelujah.